Tinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wakamupurwa. Nhasi tiri munzvimbo yeRuwa phase 16 uko kune mudzimai aita dambudziko vateereri rinonzwisa tsitsi. Anoti iye aita dambudziko rekurutsa ropa achizvimba muviri. Regai tinzwe zvizere kubva kune mudzimai uyu. Hesikana shamwari yangu. Ndiri right makadeko. Ndiri right. Unogona kutanga nekunditaurirawo zita rako nemakore ako. Alright, ine ndinoitwa Juliet Wachitembwe. Ndine makore 29 ekuberekwa. Ndinobva kwaMutare, kunzvimbo yekwaMutasa. Alright. Tasvika munzvimbo inoi shamwari nekuda kwenhau yako. Vateereri vakatarisa vari kuda kuziva kuti pakunzi wakubuda ropa uchizvimba muviri vada kunzwa nhoroondo kusvika kuti chii chakaitika, chii chiri kuitika mukati menyama yako. Unogona kutipawo nhoroondo. Right, kutanga kwazvakaita zvakangotanga ndichangopedza kosi yangu yeteaching 2022. Kutanga kwazvakangoita ndakangotanga kunzwa mudumbu kurwadza. But semunhu akakura asina dambudziko rekumborwadzwa nemudumbu, zvisina kana kumbondifungurudza kuti chii, kusvika ndakungorutsa zvinhu zvandakaona sekuti zvinhu zvanga zviri zvered. Saka kutanga ndakangoti hameno uchandadya uchaita sei, chandiipirawo mudumbu. Ndichibva ndatobuda pamba nehanzvadzi yangu last Bonyemba medu, tichienda kumashops kwatakaenda, ndopandakasvikeko ndichitanga kuwedzera kurutsa kuya mudumbu muchiwedzera kurwadza. Ndichitomudza ndichiti zvinhu zvandikukurutsa zvinenge zvakaita ropa, asi sezvinhu zvandanga ndisinombobvira ndambonzwawo kuti kune munhu anorutsa ropa, kana kuti sezvinhu zvandanga ndisinombobvira ndaona, hana kurumidza kuzvibhilivha kuti ndikurutsa ropa. Takatosvika pakurara manheru, ndobva zvachiwedzera kurutsa, ndakurutsa ari maglots eropa aya. Apa kubva masikati ndairutsa riri fresh. Saka manheru ndanga ndakuzorutsa ari maglots. Ndobva ndakazotoona kuti nekurwara kwacho ndanda kutonzwa mwiri uchiita kakuneta. Chibva ndazokumbira vana mai vangu, sinzi ndandiri kumusha uko ndichangopedza chikoro, ndakaitira kumusha chikoro kwaMutare. Ndobva ndakakumbira kuti ndikumbira muendesi nemuendese kuchipatara. Ndiri kurutsa zvinenge ropa, ndandisati ndatozvibhilivha kuti iropa. Ndobva ndazoendeswa kuMutare General Hospital. Ndobva ndakasvika ndichinzi anenge mableeding ulcers ari mudumbu. Ndichibva ndarapwa zvichibva zvapera. Kubva ipapo tatiri muna July. Ndichibva tafamba kusvika muna December. Ndichibva ndatanga futi kurutsa ropa iroro. Ndobva ndakazoenda kuna sisi wangu kuwanodzidzisa kuMount Darwin kunonzi kuNyamasisi, kudhuze nekuKaranda. Ndichibva ndaenda ikoko. Ndobva sinzi ndine mwana ndaiti kurwara kwacho ndandisingazokwanisi kuchengeta mwana semunhu aigara ega, ndagara ndega nemurume wangu. Murume wangu anongoitawo zvekubata-batawo izvi. Saka kuti agare futi pamba achindichengeta, ndakaona kuti hatizokwanisi kudya nekurarama. Ndichibva ndaenda kumba kuna sisi kuKaranda kuna sisi wangu. Ndobva wandiendesa kuKaranda Hospital. Ndichibva ndasvika ikoko, ropa racho randinorutsa ipapapo raratiwedzere kudarika pane randakamborutsa pane pekutanga. Zvekuti ndogona kutosvitsa kana hafu yebhaketi, chero chibhaketi chekugezera chiya, ropa richibuda rese mumwiri. Ipa pandakanzi ndasara neropa shoma mumwiri. Ende vaiti vakandiwedzera ropa rairamba richingoita shoma, ndichiramba ndichingorutsa, rimwe racho ndichiita rekuchaya. Saka ndakasara ndine ropa shoma. Ndopa ndakatanga kuzvimba dumbu. Ndobva ndazvimba dumbu rangu rinokura zvekuti rinotondiremera zvekuti handizotokwanisi kana kufamba. Ndobva ndabudiswa kuKaranda, vandamboenda kumba, vandanzosodzoka kucheka apo. Dumbu riya ndopa rakaramba richiwedzera kuzvimba. Vandazodzokera futi vandaadhimitwa futi kuKaranda. Then vandazodhirenwa mvura kubva mudumbu. But ropa manje ndorandanga ndisina, vandazopiwa mapiritsi andakapiwa nemamwe ekuwedzera ropa. Zvazvangoita sezvakaita nani. Ndikati kubva ipapo December tangoti January, February, March. Ndichibva ndatanga futi. Zvinongoti tikangoita 2-3 months ndototanga futi kurutsa ropa. kuKaranda ndakaadhimitwa 3 times nenhau iyoyo yekurutsa ropa. Bawazonditi pana patadini
atazvi kuti akundikana kuti tikurapa atikwanisi kukurapa dambudziko rako richipera. Ndopa ndakati kuneswa hanzi inonzi liver cirrhosis vachiti ropa liver yako yakaita sei yakazvimba isokwanisa kufambisa ropa. Saka unofanira kuenda kunoona maphysicians kuParire Nyatwa. Mari yacho kuti tiende kuParire Nyatwa ndo yakambonetsa vanhu vakazobatanidza hama dzangu dzikazobatanidza chibva ndakwanisa kuendeswa kupi kuParire Nyatwa. Ndakatoenda ndichitorutsa futi ropa kuParire Nyatwa. Ndikasvika ndikanzi ndokwanisa kuitwa hanzi inonzi bending yekusungwa tsinga dzacho dzinobuditsa ropa padzakadambuka pacho kuti ropa risava nepekubuda napo. Pandobva ndaitwa bending iya but hazvina kumbotora 5 days ndobva ndatotanga futi kutorutsa ropa after bending iyoyo. Ndichibva ndatodzoka futi kuParire Nyatwa ndichibva ndaningirika ndarapwa futi. Zvinongoti ndikarapwa zvomira but mumiri macho ndiye ndisina ropa. Saka ropa raka izvozvi ndikatoti ropa randiri kurarama naro iropa randinoita zvekuwedzerwa rinoita zvekuisirwa zviya. Alright, tisati tanyanyosvika kumberi ndanzwa uchitaurawo kuti ndakaona kuti ndichiti ndiri kugara murume agare pamba mwana kuritira iwe nemurume wako kubva pazvakatanga apa akatiwo chii and ari kutiwo chii because tikuona kuti nhasi titori mumba masisi vako. Unogona kutitsanangurira kuti pawakatanga kurwara murume wako akati chii uyezve nekwawakaroorwa kwacho kuzi apa wangoratidza kuti wanga uri mumusha mevanhu wanga wakatoroorwa. Kubva pandakatanga kurwara ndanga ndiri kuchikoro ndokutangira kwandakaita ndiri kuchikoro kwaMutare. Saka hama dzemurume wangu kubvawo ipapo handingati ndine kana wana wandakambobatana naye kana kuti akambondibatawo zvekuti vangatoti tingati vanhu vari concerned hapana kana kuti hanzi kana kuti kubvunzwa kana kuti kuchipatara chaiko because ndakatomborapirwa kuDarwin iko kuKaranda ndokumusha kwawo but handingati pane wana akambouya hapana achindoona. Murume wako akambouya kahwane ndiri kuKaranda pandakatanga kurwara pandakaenda kumba kwasisi wangu ndopakambouya achindoona but nyaya kuti mari yacho inotomunetsawo. Munhu anoita zvekuzvishandira. Mari yacho ndeyongoti akangowanawo $2 yekungoti tinongokwanisa kuita sei kungorarama zvemusi wacho iwowo. Saka kuti nditi haana chido pamwe pacho haandinganyepa but nyaya kuti mari inoita sei mari ndopasina. Alright. Mumwe mubvunzo wandingade kubvunza ndewekuti saka iwewe pazvinotanga une zvaunonzwa here mumiri mako kuti ndinogona kutanga kungonzwa musoro wotema ndotoziva kuti kurutsa kwauya kana kuti amen. Unogona kutitsanangura zvaunonzwa iwewe paunozosvika paunorutsa nekusvimba dumbu. Kutanga kwazvinoita pandakatanga chaipo ndatanga kunzwa mudumbu ndomaitanga kurwadza muchiita kusunga mudumbu but pari zvinezvi ndogona kutoti ndakatorara dai ndichitomuka dai ropa rotobuda kubva mukana ndozvazvakuita pari zvinezvi pakwacho ndetitona pandenye ndichinzwa. Alright. Ndotongoti ndichisimuka dai kana ndogona kuita zviya zvekudzvowa zviya ndotobudisa neropa otoziva kuti zvakutouya. Ndikatongobudisa ropa ipapo ndotoziva racho rinenge rakawanda sei paunotanga kurutsa ipapo raunorutsa ropa racho rinenge rakawanda sei zvekuti kurutsa ropa kuti rakawanda sei rinogona kutobuda kana hafu yebhaketi because pandinorutsa kamwe chete ndogona kusvitsa kana zvekuti bhaketi inogona kusvika mukota uchirutsa non-stop zvakabatana kuti riri fresh nezvimaklotsi zvichizara zvisimo. Iwe uri mudzimai ka saka zvinoreva kuti saka uchiri kuteera here period rako riri kuuya here kana kuti rakavhara mira ipapo titsanangurira mai kuti uri mudzimai kapa uri kurutsa ropa pamwedzi inokwana. Zvazvinoita ndezvekuti pandinorutsa ropa pandinorwara paipa ndinobva ndamira kuti but pandinomboita kana 2 months kana 3 months ndamira kurutsa ropa ndobva ndatanga futi kuti saka paunenge uchirutsa ropa hauteeri mwedziwo kana ukasarutsa unoteera zvakanaka zvekuti pandinorutsa ndikuti ndogona kutoita kana 2 months kana mwedzi wechi3 wacho wewoka ndinogona kuzorutsa pamberi but ndo mwedzi wandinenge ndatera but ndogona kutoita 2 kana 3 months ndisingateeri because mwiri wacho ndofunga ndinenge ndisitsanangurire kuti zvinhu izvi zvinoitika after every 3 months kana uchinotisa iwowo 2 months 3 months pamwe pacho ndogona kukaunda 2 months zvobva zvatanga
pandinotomboti ndagara ndisina kurwara ndinge ndaita 3 months asi zvobva zvadzoka kubva Zvobva 2022 ehe zvava zvatanga. Iye dambudziko iri hanti mumuri menyu pane akambosangana naro here kana kuti ndiwo atanga kusangana nedambudziko iroro rekurwara uchirutsa ropa uchizvimba muviri? mumuri medu pana sisi wangu ini first born, iye anonzi akatanga kurutsa ropa, nditi akazviita zvekurutsa ropa achibva azotanga kuzvimba mwiri zvekuti akazosvika pakushaya dumbu rakazvimba, makumbo akazvimba achibuda, because akazoita mablisters mumakumbo achibuda mvura nemumablisters imomo. Saka akatosvika pakushaya akangodaro because mari dzakazodzokawo dzososhaikawo dzekuti aende kuchipatara, akazongosvika pakushayawo akazvimba mwiri kudaro zvekutoti kutovigwa kwake akatovigwa achitongobuda mvura idzodzo nemablisters imomo, dumbu rakangozvimba, akatotadza kana kuwana mukofini nenyaya yekuzvimba dumbu, kuzvimba mwiri iyo. Anenge akangozvimba mwiri but miri yedu inenge iri mutete sezvandakangoita izvozvi. Dumbu ndore rakazvimba, iye anga akazvimba zvake nemakumbo. Akatosvika pakutongovigwa akadaro akatadza kana kuwana mukofini kutoenda kumakuwa chaiko mvura ichitoyerera. Akangozvimba dumbu. Saka ari kuita akaita sezvauri kuita iwewe? First born, second born yemba medu iye akangoita zvekuoma miri, kuoma mitezo yese yemiri zvekuti kumahospitals vanhu vakamboedza futi but akazongosvika pakushaya akangodaro zvekuti ruoko chairwo asingakwanisi kana makumbo chaiwo anga asingatofambi, haana chaitokwanisa, but munhu akatokura akatogwinya kusvika form 4 achipedza kunyora bva angotanga kurwara futi kudaro. Uye anga ari mukomana here kana kuti anga ari musikana? Anga ari mukomana, second born. Second born. Saka menyu muri vangani? Masara muri vangani manje? Pari zvino tasara tiri 5. Vaviri avo ndo vakashaika zvisiki. Saka imimi semhuri iwo watotitaurira kuti madhokta ndakaenda vanenge vachingoti vanorapa izvi but pakangokwana 2-3 months ndodzokera futi zvanandingori. Saka imimi semhuri kune zvamakambomatanha makambotorawo here? Vamwe vanoti tinoenda mapostori, vamwe vanotoenda kun'anga. Imimi semhuri uchitsanangura nyaya yako ipapo kuti mazoona kuti iwe wacho wakuitawo sezvakaita mukoma wako. Tinombozama kuendawo kumapostori kwatinotodziwa kunzi endai apo vanobatsira zvinogona kuita, but so far kwatafamba kwese kumapostori kwacho zvinhu zvinozongodzoka futi. Vari kuti chii kwese kwawafamba ikoko? Vese vanongoti mhepo dzinenge dziri kusimuka, zvinhu zvinenge zvichida kugadzirwa chiwanhu, but kuti zvitiri pana akambonyatsoenderapa zvikapera. Pamwe pacho ndotomboonawo sezvanani pandiri kudza ndogona kutomboita 2 months zviri nani, tombofunga kuti pamwe zvapera, but tozongona zongodzoka futi after tabva kumapostori ikoko. Mangodzokera pai tangodzokera futi Alright. Saka iwewe shamwari yangu ndoda kuti utaure zvepamwoyo pako nekuti iwewe ndiwo uri kunzwa zviri munyama. Vakatarisa varoda kunzwa kuti iwe uri kunzwa sei, nekuti tikakutarisa upenyu hwatoguma hauchaende kubasa, wakungoriritirwa nasisi, mwana wako nemurume wako, imba yako zvatoafekta imba yako. Zviri pamwoyo pako iwe ndiwo uri mudambudziko iri. Zvandinongoda kutsvaka ndezvekuti inini chandinongokumbirawo inini kana kuna anokwanisa kundibatsirawo kuti dambudziko iri ringe rinoperawo, because kutaura kuno ndine vana vaviri, one ari grade 1 mumwe wacho ane 4 years. Saka vana ivo ndakavatarisa vanenge vachida kuita sei, kuchengetwa. Nedambudziko randinaro izvozvi pandiri kuti ndinoita 2 months pacho ndiri nani haisi nani yekuti ndinokwanisa kana kushanda. Inani yekungoti ndisina kurara chete, but kana kutoita kana basa chairo kana ndotonzwa mwiri wangu uchiita sei, uchirwadza. Saka ingori nani yekuti ndinokwanisa kungogarawo nekutaurawo. Saka ndichingoda kuti ndikwanise kubatsirika kuti
Alright, shamwari yangu. Ndakazvitarisa izvozvi kana baba wangu chaiwoka pane problem yemwoyo, but ndinoona sekuti izvozvi havachakwanisi kana kutarisa upenyu hwavo kana kuti vazvirapise iwo. Pamwe pacho vakawana mari vanotondipa inini kuti ndiite sei urapiswe iwewe. ndirapwe, but ndakavatarisa ka ivo vacho vari kutorwarawo. Havatokwanisa kufamba, makumbo anenge akazvimba always. Saka zvinhu zvekuti pamwe pacho unozoona sekuti hausisiri mupenyu munhu uchifema saizvozvi, kwasa handichisina chibatsiro pakurarama. Hatidi kuti ufunge kudaro. Nekuti handangana chandichakwanisa kubata kana kuita. Unowana rubatsiro asi hatidi kuti ufunge pfungwa idzodzo. Handika. Zvinhu zvacho zvisina umira mushe. Nekuti izvozvi ndikakuudza kuti pandakamboita nane kubva pandakarwara December, ndikatomboita nane February ndichibva ndatsvagawo basa. Since ndiri ticha ndakatsvaga basa kuprivate ndikatori vana. Nditori murodhi ndichitoti rega ndinotakura zvinhu zvangu kumba kwatinogara nemurume wangu kudomboshawa, rega ndinotora zvimwe zvinhu zvandiri kuda iko kuya ndiende ndandarivanira basa kwaMurewo. Ndisvika kuBorodhewo nditori mukombe ndichienda kudomboshawa, ndakabva ndaita accident. Okay. Accident imomo ndakakuwara zvekuti ndakatyoka ruoko urwu, ndikakuwara makumbo zvekuti izvozvizvi kufamba kwacho kutoita kakunetsa, makumbo ari kurwadza. Chibva ndarovera nedumbu. Semunhu anogara neproblem yemudumbu kuti magara mune maronda akavhura anobuditsa ropa, ndakabva ndanobleedha mukati. Chibva ndatanga futi kuzvimba dumbu, ndichibva ndaenda kuParire Nyatwa ndokwandakaendeswa pandakaita accident. Chibva ndanzi ndakaita internal bleedings, saka ndikufanira kuti kuoperatwa kuti ndibuditswe ropa rakaya riri mudumbu racho iroro. But nekuda kwemachallenges andagara ndinawo emudumbu, plus ropa racho raizvozvizvi riri kunzi ropa rangu ritetetete zvekuti kana ndikabayiwa chaiko, kubayiwa patsinga chaipo vachitora kana ropa kubvisa kudai, ropa rangu rinobuda kubuda kunoita mvura patepi kwekuya kuti tsaa ndozvarinoita. Saka vakati ropa rako ritetetete zvekuti hatikwanisi kukuoperata because tikakucheka kukuvhura kudai, ropa rako rinogona kubuda semabudiro ariri kuita apa, rikangopera futi rese muviri ndokutofa kwaunenge waita sei kwaunoitawo, because hatikuzokwanisi kuricontrol. Saka ndakabva ndazotadza kuitwa futi operation yacho. Ropa riya ndikazongorirutsa futi, haisi nyore kubuditsa ropa nemukanwa. Zvinhu zvakara zviri kungondinetsa, zvinhu zvakara zvikundoratidza zvekuti izvozvizvi kana chikafu chechi handikwanisi kunyatsotodya chikafu. Nguva zhinji ndichitonzwa kunhuhwa kweropa, handisi kuti zvinhu zvamupfungwa mangu here kana kuti ndinenge ndichingonzwa kunhuhwa kweropa mukanwa mangu nguva zhinji. Saka handina kuzoitwa operation yacho, ndikazongopora ako wega. Ropa rakazongobuda, but izvo zvacho mudumbu macho munogara muchingorwadza zvekuti kana ndikadya futi chikafu chishoma shoma ichocho chandinenge ndakwanisa kudya ichocho, mudumbu macho munotorwadza. Utorutsa kazhinji ndinorutsa, plus ndine maacids futi ekuti nguva zhinji ndogara ndichingorutsa nguva zhinji. Mudumbu macho magara matova nemaproblems ekuti kuti nditi mune musi ndinoswera musina kumborwadza. Saka kukopa kosi yako ndikudzosa mumashure, wanga wazograduate here kana kuti wanga usina kugraduate, wanga wangopedza zvetemiyo? Ndakatograduate. Ukatograduate. Vatare, ndinofunga nyaya mangoiona inyaya inosiririsa, inyaya inorwadza. Hanzi hazvizi nyore kuti urutse ropa nemukanwa. Panguva ino ndoda kuona kuti tingagone kutaura here nemumwe weukama vanova sisi wemudzimai watigere naye panapa. Sisi, ndanzwa kuti ndimi munogara naJuliet, muri mukoma wake. Tanga chidawo kuti mutsanangurire vatariri vedu nevateereri vakatarisa kuti chii chinoitika kana asvika panguva yacho yaanorutsa ropa, nekuti ndimi muri kugara naye pano, ndimi munogona kutitsanangurira zvamunoona zvinoitika kana musikana atanga kurutsa ropa. Natenda ini ndisisi wake,
tiri kugara naye. Dzimwe nguva anombogarawo navabereki kumusha sezvo dambudziko racho richiti remei tinongochinjana. Anoti akatanga kurutsa dzimwe nguva anotanga achitokosora. Pandinogara naye panapa nendiri kana kunzoko ukangozwa akakosora ukatomhanya unosvika kuti ndipei bhaketi otanga kutotsvutsvuma kurutsa ropa. Anorutsa ropa rekuti mazino ese anoita redhi achibudisa ropa richinosvika kana ka10 lita katinogezera kai dzimwe nguva kanosvika kana muhafu achirutsa nani stop. Kana apedza kudaro anongofizuka haachakwanisi kana kutaura. Dzimwe nguva akakwanisa kutaura anongondiendesei kuchipatara. Ndozvazhinji zvaanotaura kana achinge apedza kurutsa ropa. Ndokuti simba anenge asisina kana kudya anenge asingadi kana achitorutsa ropa kana kudya anogoenda 3 days asina chadya. Unogona kumbomutsvagira kana maheu chigubu chemaheu chiya chidoko chiya chinogoenda kana 3 days kuti chipere kana svondo chairo kana zvakanyatsokwidza kuti anenge achiramba achirutsa everyday. Ndodzimwe nguva anogona kurutsa kana ka1 ka2 makuseni nemanheru zvombomira. Asi dzimwe nguva anogona kutorutsa kana 3 days 4 days 5 days dzakateedzana achingorutsa nani stop. Saka dzimwe nguva tinongomutoro toendawo naye kuchipatara. Madhokota kukaranda vakati tazvitadza vakati muendewo kumaspecialist kuparenyatwa. Maspecialist acho ndo akati zvinopedzwa nebending tichizita endoscope achitaisa pane tsinga dzacho donzi tisai bending yatakamboitisa kuwest end yakanzi akusungwa tsinga dzacho akati ndo chega solution yeproblem yake. Akaitwa bending iyoyo unoita 350 mukaita bending iyoyo zvinobva zvapera. Papo baba wakatengesa mombe yawo wakaitisa bending yacho. Asi ndobva atoita 2 days vadischarge tichingosvika kuno rechimangwana acho ndobva atanga kurutsa zve. Patadzoka naye kuchipatara tikataura kuti munhu akaitwa bending ndokuti itai rebending. Tata wakaitwa bending musuna zvikanzi yakadambuka. Saka solution yawaitaura iwo kuchipatara yakaramba kushanda. Saka anoti akarutsa ropa seizvezvi akabva kurutsa last week yairutsa ropa anobva achena maoko ese zvoti akanyatsorutsa ropa 2 days 3 days magums ese anoita white kuti mbu maziso ochena kuti mbu chongosara cheblack chete rakaita white maoko makumbo zvese zvine zvakachena kuita white chaiko kuratidza kuti ropa harimo. Saka akawedzerwa ropa racho rikaenda kuchipatara anogona kuzi ane 3.5 HB wachitoti ropa raina rakanyanya kuita shoma womuwedzera ropa riya kana 5 pints wobva wanocheka HB yaunzi ngaanochekwa HB yobva yanzi ane 1.5 HB yatodzika pane raanga ainaro mumwiri macho. Saka tisinzwisisa kuti zvine zvichifamba sei. Saka madhokota akaranda akapesera kuti hatichakwanisi kuchitambisa ropa rechipatara nekuti harina zvariri kubatsira harina zvariri kushanda. Saka hapana chipatara tambozama zvipatara zvose asi hapana chiri kufamba hapana kana chanduka yatiri kuwana. Alright mukoma ndichikubata ipapo musikana Julie pandanchitaura naye ataura akati zvinhu zvazvina kutanga pana iye chete. Ataura kuti mukoma anorava mumba menyu wekutanga akafa nenzira iyoyo. Bva pazotaurwa mukomana weform 4 wake akafa akaoma mutezo. Zvodzi zvinhu zviri kuitika mumhuri. Imimi sasisi ndofunga makazviona ende ndeapi matanho amakatora pamakafamba kwese muchida kutsvaga kuti saka chii chikuitika bho zvakuratidza zvinhu zviri kuramba zvichingoitika pamwana nemwana zvinoitika zvakasiyana siyana. Kwatakambofamba taimboenda kumapostori vaingotaura kuti mune mweya uri mumusha wekusairirana. Saka ndonenge uchisairirwawo mhuri ikasairirwa oenda kuno kwatakamboendawo kumwe wakati hanzi mumusha wedu mune chikwambo hatizivi zvimwe zvacho hatizonzwisisi kuti zvine zvakamira sei. Wakati ndo zviri kukonzera kuti zvidaro nokuti ndo tiri kutopera bijana bijana. Saka takutsvaga rubatsiro kudai nekuti takutotya kuti zvikabva pana iye tomboti zvatadza kurapika zvichangoenda panomwe. Saka ticharamba tichingodaro mhuri yese. Saka takutsvaga rubatsiro nokuti tisu wedu ndo zvawakangoita wakarutsa ropa wakakamborapiswa svika murume wacho zvinenge zvinotawo murume akati rapisa akaona kuti hazvisi kuita oshanduka obva asiya. Ndizvo zvoona bamunini wemurume wangu mamunini wangu ndakutogara naye panapa nokuti bamunini hawachakwanisi kana kufona chaiko hawachakwanisi. Ndakapesera discharge nawo last month iyo parenyatwa wakabva nesu svika pana 4th wakatikwidza kubva ipapo havana kubvira wakambofona kana kunzoti murwere ari sei ari kudyawo here. Saka ndoona sekuti vanenge wakuneta ndo zvakangoita sisi wedu murume wacho akaneta wakazopesa washaya munhu anowarapisa wakasvika wangotowo wakarutsa ropa richipera mwiri uchizvimba svika wakazosvikawo pakushayika wakadaro wakatoita gore rese wachirarama neupenyu hwekurutsa ropa ihwohwo nekuzvimba dumbu wasingachakwanisi kurapiswa kuchipatara. Mukoma wedu mukoma wechituma zvipatara zvakataura kuti waingomurapa asi wakati chirwere hatisi kuona kuti chiri pai kusvika airapwa kwese zvipatara achinzi mombodzoka naye achienda achinotariswa
zvese ma-x-ray wakatati chirwere hatisi kuona kuti chiri pai. Saka waingorapwa zvevanhu vari kumupa mishonga ndofunga yamarwadzo ere, asi kurapwa kwechirwere chaiko haana kubvira amborapwa nokuti wakashaura kuti chirwere rudzi chiri pai, zvona chiramba wese wakazvishayiwa kusvika akazongoshayirwa mari yechipatara akazongorarama ari pamba nguva yakareba achitogeswa nana mama asingagoni kana kumuka aitowe kumutsa moisawo pazuva kana rakupisa mosimudza moisa mumba. Haana chirwere chatinoti anonzi akafa nechakati, kwainge wakoma mitezo iko kwakashayirwa kuti chirwere rudzi. Saka mhuri yedu yakambozama kufamba, inombozamawo kufamba, asi handizivi kuti zvine rima mberi nekuti vanongotaura kuti zvinopera asi hapana chiri kumboshanduka. Alright, mukoma, kune vakatarisa nguva ino, mune zvamunokwanisa kuvasira nokuti imimi ndimi muri kugara nedambudziko iri, ndimi muri kuona kurwadza kwazviri kuita, kuona munin'ina wenyu achirutsa ropa, uchiona munin'ina upenyu kuratidza kuti watoguma hana chachakwanisa kuita. Mashoko amungadawo kusira zvamuri kukumbirawo kune vese vakatarisa panguva ino? Ndikuti kune ruzhinji rweZimbabwe taikumbirawo rubatsiro rwekuti Juliet arapwe, nekuti upenyu hwake hwakutokanganisa pfungwa dzake. Unonzwa achitaura kuti ndinenge vampire, ukazwa munhu achizviudza kuti ndiri vampire ari mupenyu, zvinhu zvakangoma. Saka taidawo rubatsiro rwekuti Juliet akwanise kurapwa, kuna vanokwanisa kumurapawo kana kuna vanokwanisa kurapa chirwere ichi chipere, kuti araramewo akwanise kuchengeta mhuri yake, nekuti iko zvino murume wake akabva aura mwoyo, haachakwanisi kana kuchengeta vana chaivo. Izvezvi achirwara kudai anga achimboti mwana dafizi. Saka zvinoita kuti aramba chirwere uchiwanda mumwiri make. Saka taidawo rubatsiro kuti dai akwanisa kurapwa akwanisa kuchengetawo mhuri yake, iye akwanisa kuraramawo, nekuti zvakutokonzera kuti nevabereki chaiwo neutano hwabva waita ushoma, nekuti wachiona mwana achirutsa ropa wanonzwa kushungurudzika. Baba mwoyo wavo izvezvi vanogona kungofamba panapa neapa watomira wachiti mwoyo wangu unorwadza, zvakakonzerwa nekuramba wachiona mhuri ichitambura ichiparara. Saka taikumbirawo rubatsiro kuti Juliet abatsirike, arapike, dambudziko rake iri ripere. Izvezvi mhuri yedu chekurapisa kunyava kuchipatara chaiko hapasina, pfuma chaiyo yapera, danga baba wakavharisa vachizama kurapisa. Saka takumbirawo zhinji reZimbabwe kuna vanokwanisa kubatsirawo Juliet kuti akwanise kuwana rubatsiro rwekurapwa, vanokwanisa kumurapawo chirwere ichi chipera. Taikumbirawo rubatsiro kuti mwana uyu ararame, akwanise kuraramirawo vana vake vachiri vadoko. Vana avo vati vamutoro kuna vabereki, vabereki vanoti mutoro wemurwere, mutoro wevana vake waainawo futi, zvoti kufunga zvoti mukwasha abva aramwa. Saka zvakushungurudza mhuri. Taikumbirawo kuti dai Juliet akwanisa kuwana rubatsiro rwekurapa. Ndo hatiri kungochema kuruzhinji rweZimbabwe, tibatsireiwo Juliet arapwe, tibatsireiwo hama dzangu dzeZimbabwe, mwana uyu ararame, zera rake achiri diki 28 years, asi ari kurarama nourwere hunoshungurudza. Mapepa ake akadzidzirawo aitambura chaiko kuti adzidze, paakanyorera metsi dzakainyora achivheneka kwaanga akaroorwa kwakandodzikirawo, aitovheneka nekatochi achidzidzira metsi dzake kuti akwanise kuitawo upenyu hwakanaka, akwanise kutsvagawo basa riri nani. Akasvika pakupasa metsi aita mukicheni achibatidza moto, kuerenga nemoto, kuti achiweka metsi dzake nesainzi zvaanga akafera. Akakwanisa kuzadzisa masabjekti ake akawana kosi yake, akaita kosi yake nguva yelockdown achitambura, fizi ichimunetsa. Saka izvezvi aane mapepa akakuda kuendawo kubasa, urwere ndopauramba rwakamutsimbirira. Saka taikumbirawo rubatsiro kuti abatsirike, arapike, aitewo mutano, akwanise kushandirawo mhuri yake, sezvo aine mapepa ekuti anogona kuzoshandisa kuti araramise mhuri yake. Tinotenda mukoma, tine urombo nekuda kwedambudziko rapindawo mumba menyu. Tinovimba kuti Juliet anowanawo rubatsiro, ende uyewo imi munozorandosa zvinhu zvinorwadza. Mukoma akapfuura, mumwe mukoma akapfuura, nhasi munin'ina futi akuita same problem. Zvingadai zviri kukudzimbai pakadzikadzika pamwoyo yenyu. Isu tinongoshuvira kuti dai Juliet awanawo rubatsiro, ende tine urombo. Vateereri, ndofunga mazvinzwira pano, mhuri iyi yatambura yainetsekana. Kune vanodawo kubatsira nekuda kwenyaya iyi, tichaisa nhamba dzavo pascreen, mugokwanisawo kuvabata muvabatsire kutiwo Juliet akwanisawo kuzviraramira, akaitawo mapepa ake. Zvinonzi iye aitodzidzira metsi, vakomana kudzidzira metsi usina kana kenduru, zvakaoma, asi nhasi haachakwanisi kuenderera mberi nezvidzidzo zvake nekuda kwedambudziko iri. Saka kune vanoda kubatsira, nhamba ndidzo dziri pascreen, muvabata muvabatsirawo. Baba, pfuma yapera. Vasikana vanditsanangurira kuti baba wakasvika pakutengesa mombe dzese danga vavhara. Baba wakasvika pakushandisa mari yavo yese yavanga vapiwa retirement yese, hamuna kana chamakatengesa.
baba munogona kunditsanangura kuti chii chingadai chiri kuitika mukati memhuri yenyu, mukati memusha wenyu? Ya, ndingangoti chekutanga ndakamboedzawo kumbozvifambirawo zvangu, asi chekutangisisa zvinongonzi ndiwo ukama hwanonge vari zvimwe zvinhu zvandisingazivi. Alright. Uya mwana wechitatu ari kuita dambudziko irori rokutanga musikana, Shuwa. wechipiri mukomana. Saka baba ipapo pakaoma seshuwa. Hazvidi. Zvamungada kutaura baba pamusoro pemwana wenyu nevakateera vada kunzwawo sababa, shungu dzenyu dziri pamwoyo penyu nezvamungada kuchema kumhuri yeZimbabwe pamusoro pedambudziko iri, nekuti hazvizi nyore kuti iwe ndiwo kuviga vana panhambo yekuti tinge tichiti isusu ndisu tinoviga vabereki vedu, asi ukaona mubereki ari yakuviga vana, zvinhu zvakaoma. Saka vateere nevatariri vanongada kunzwa zviri pamwoyo penyu burikidza nezviri kuitika kuvana venyu. Chokwadi chinhu chiri kundirwadza ndechekuti ndakamboedza kuti nditi kunana mukoma ngatimboonai kuti zvinhu zvakamira sei, nekuti izvi zvekuchirungu takamboedza, asi takazomboti ngatimboedze kufamba. Mumwe wacho wakangondera kuti famba wega, pasinawo chandinoziva kana chandakaita, asi still ini nhangu ndakangoedza kuramba ndichirapisa vana kuti zvienge zvinouya, asi zviri kundishatira. Kuuya chanenge ataure ndechekuti ndamboedza zvokuti izvizvi last time pakazopurutsa futi ropa mai manjama ndakangotarisa ngotarisa kuti handichina chimwe chekuita, handina chandichakwanisa. handina. Mai wacho akatoti mwana ati ndiendese kuhospital, ndikati ndozviziva, asi kuti ndochiendesa nei? kana neyekutanga unotsvaga motikari chaiyo ndozosvika kukadhi chaiko, handina mari. Ndakatotadza kuuya kucheck up last time iyo nekuti unga ndiri kumurapisa aita accident, muntu atodaidzwa basi, ndopakatanga futi kurutsa. Saka zvanditomerewo zvazvo ndazvitadza. Saka varoda kukubatsirai, muri kuda kubatsirwa nerubatsiro rwei? Chiri kudiwa rubatsiro, imari iri kudiwa, imari zvekuti kana takaenda nezuro kuswera zuro wakangoti bvisai matare wakapedza, after that ndakandangozwa kuti kunodiwa $30, asi wakazongoti kana pasina zvimwe zvandoda ndina mabatsiro andoita. Saka iko zvizi kungotodzoka kumba kwacho ndisina zvatausina. Asi chiri kunyanyotaurwa pacho pamakambofambawo nekumatare kwacho, nyangwe musina kuzokwanisa kupedzisa yenyaya, chiri kunyanyotaurwa kunzi chiri kunyanyokonzeresa kuti vana vapinde mudambudziko irori pauzongopedzisira vazoshayika chii? Muzhinji mandofamba wari kungoti pane akaromba mumusha menyu, saka pakuromba kwavo wanenge wari kugadzira nzira dzavo ndeni vachishandisa vana venyu. Alright. Saka imi makazvitarisawo muchionawo musina kana kufamba, muri kuonawo sei kuti is it medical kana kuti zveshuwa tiri kutaura? Ini ndingangofunga kuti zvingawo zviri zveshuwa, nekuti uyo ane almost 2.5 years kana achirwara kana more than that, asi kuri kuti zvinhu zvinorapika zvingadai zvarapika. Asi pane vamuno achipataura nyaya dzokuromba, pane pamunoonawo kuti uyo mari yake iyo uyo pane zvinoratidzika here zveshuwa kuti urombo hungange huripo? Ipapo pakatiomeo, pakatiomei zvinongotirwadza, zvakandirwadza infact ndezvekuti
inini kuti ndizviti uyu akaromba ndinozvitadza asi kuti mapindurirwo andakaita mati ngatifambei famba wega akanditerwadzei akakurwadzai namanje handinyatsokudzika mangu pfungwa dzangu kuti dzakagarisika nekuti chii chakakonzeresa kuti imhuri yedu dai wanga uri wangu ndega handiti tinongotuma tesi saka mazwi akandiomera namanje akatoma nokurwadzai kuti famba wega chaizvo manga manoti andibatsireiwoka zvikanzi famba wega chikuchingamidzai zvakare tataura nemhuri yekwana Juliet, tataura nababa, tikataura nasisi vake, vese varongochema nenyaya yekuti dai tawana rubatsiro, pfuma yapera pasisina kana yekuti tikwanise kana kumutengera chikafu, anewo vana varoda kuenda kuchikoro asi mhuri hatisisina zvekuti tikwanise tiendesewo Juliet kuchipatara. Ndipo pano pamamakatarisa paSly Media TV, zita rangu ndinoitwa Pelagia wekwamupurwa. Let us help you grow your business and reach more clients. Come and advertise with Zimbabwe's biggest online news television. We have a viewership of over 280,000 subscribers on YouTube and plus 369,000 Facebook followers. Bring your video advert, 30 seconds, to put on YouTube or Facebook for $50 per post. A JPEG flyer with text, $30 per post. Text with link, address, contacts and services, $30 per post. JPEG flyer plus audio, $50 per post. Squeeze back overlay, L-shaped advert, maximum length, 30 seconds, $50 per post. For more details, contact Sylvester on 077 376 1800 or Daniel on 777 655 618 or email on slymediastreaming@gmail.com.